Hello guys, Mr. Say tokuchingamidza muchirongo chedu chemasecret namaconfessions. Zita ndoitwa iye Glory. Aiwa tadzoka zvakare nenyaya dzenyu nhasi Sunday. I hope you're having a wonderful Sunday. Vamwe venyu vati aiwa munozonyanya kunyararisa tikati nhasi Sunday kudai regai tuye nenyaya. Pane nyaya yedu yokutanga muzova ranhasi ka. Nyangwe ndakangosiya ndakati alright regai tipinde munyaya iyoyo. Hi Tete, I hope you are well. Please keep me anonymous. Mugore 2024, I met this guy with one hand. He told me kuti he lost his hand mu accident kubasa and ainga kamira payout yake ye 7 million rand. Me, I believed him fully and I thought my suffering was finally coming to an end. Takadada na for gore rose, nothing was ever paid out. The whole time it was me doing everything. Daibadara rent, groceries, clothes, transport, electricity. Basically, I was the husband in the relationship. Worst part, every night before sleeping, I used to kiss that half hand with love. Even in public, people would stare and I would hold it tighter, thinking I'm standing with my future millionaire. Every time Pandai Bunzanye Maraiti baby, my lawyers are still busy. Busy doing what? Playing marabaraba. Then one day ndakaenda kumba kwa mai vake. While everyone was outside ndakatanga kuda snoop around. Something was not adding up. Guys, I found these childhood photos. This man was born without the hand. No accident, no payout, no 7 million, no case, nothing. The hand never existed from day one. When I confronted him, this man still had the confidence to say, but baby, technically, I still suffered loss. Loss of what, bruh? Yo, ladies, be careful. The hunger for soft life will make you romanticize red flags. I was there kissing a scam every night, thinking I'm securing generational wealth. Guys, I didn't know who you pay. Pandavereka jai guy. Ndakapita kupera. Ndakaita kupera nekuseka. Makadi Tete, ndiri musikana ane makore 24. Ndakaberekwa tiri form family medu. Ndini musikana muhombe. Tichikura zvinhu zvainge zvisina kumira mushe. Taitambura zvekurevesa ende hakuna hama dzaishanya nekuti vanhu vaiti kusvikiwe nekuti unoswera nenzara kana kushaya magumbezi ekufuka. Ndakakura ndiri munhu akanyarara asi achiziva zvaanoita. Kuchikoro vabereki vaimira handidi kunyepa. Vaitiendesa. PaChristmas vamwe vachibika zvinonaka istaidya sadza neshwa. Tichienda kuchikoro ndaitoshaya kuti uniform ndoiwachanei. Rimwe zuva takabika masakas nesadza neupfu watakasunza muchigayo tikanobika sadza. Ranga rakaita kunge porridge nemuriwo usina mafuta kana salt asi takadya. Baba vaenda kumasango vodzoka $5 chaiwo. Zvinhu zvainge zvakaoma. Dzimwe nguva taitsanya nekuda kwekushaya chikafu. Pamwe taenda tonoswera mugomo namama tichitsvaka mashanje tobva tamwa mvura. Nekuzokura ndakanyora form 4 ndakabva ndatsvaka basa ndikatowana remushop. Saka ndaishanda ndichiziva kwandakabva kuti kwakamira sei, ndichitenga zvinhu ndichitumira. Ndakabva ndafambidzana nemumwe mukomana ndine 17. Takabva taita musikanzwa. Zvakandishamisa ndezvekuti zviya zvekuti first time ekurara nemunhu unorwadziwa ina handina zvandakambonzwa. Zvanga zviri normal kuita kunge ndogara ndichizviita. Ndichikura ndairota ndichirara nemumwe murume everyday, but semwana unenge uchiti ihope. Ndakarara nevakomana vanokwana kuita 6 zvikabva zvapera futi. Ndikadana neumwe wechi3 ndanga ndaane 18 zvikabva zvapera. Ndakabva ndati ndakunotora chitupa. So painge pane mapurisa panze. Umwe akabva uya achiti ndakuda. Akanga ane 30 years. Nekupusa ndakabva ndadana naye. Ndakabva ndaenda kumba kwake akandibata chibharo. Kubva ipapo handina kuzomuona. Akanga asachabatiki zvikabva zvapera zvakadaro. Pavanhu vese vandakarara navo handina kumbobvira ndaita nhumbu. Uyu anga ava wechifu. Ndagara paya ndakadzoka kumaraini kwedu ndichitsvaka basa rekuHarare. Ndikasangana nemumwe mukomana akabva ndibvunza kuti handina kumborara nemunhu here. Ini ndikangoti ndakazvitaka 1. Akabva andibata akarara neni. Uyu anga ava munhu wechi5. Ndikabva ndabva kuZimbabwe ndikaenda kuSouth Africa. Ndikawana mumwe mukomana akabva nditi uya kumba kwangu. Akabva andibata futi anga ava wechi6. Zvikabva zvapera futi zvakadaro. Vanhu vacho
hauzovaoni. Zvakabva zvandinetsa ndikaona kuti ndiri kushandiswa nekukura uchinzi unonamata nekuenda kumasowe. Ndikatanga kunamata ndikabva ndasangana nemunhu aiti anoda kundiroora. Akabva ati ndinoda munhu anotaura chokwadi. Ndikabva ndamuudza ndikatoona kuti akuda kutora advantage. Ndikaramba kubva ipapo haana kuzoda kutaura neni. Ndakatoona kuti kutaura chokwadi kunokuvadzisa. Ndakabva ndagara futi. Zvinhu zvangu zvanga zvisina kumira zvakanaka. Ndaishanda ndichiitirwa utsinye pamwe ndodzingwa pabasa pakati peusiku. Saka ndaiva neumwe munhu wandaitaura naye pafoni, murume. Ndikakumbira pekurara, laki haana kundibata kana kuita sei. Ndikabva ndadzokera kumba kwandaigara nekuti kwakanga kuri kure. Ndagara paya ndikabva ndasangana neumwe akanga ari budhi wekuchechi. Akabva anditi ndikuda kuroora. Akabva ati uya tigare tese. Ndikabva ndaenda. Ndiye murume wandirikugara nanhasi. Akanakira kuti anoenda kuchechi. Ndikatanga kugara naye ndikaita pambiri. Akabva atumira mari tikazoenda tese kuZimbabwe. Akabvisa mari yaikwanisa. Upenyu ukatochinja. Ndikabva ndazoberekawo mwana wangu wandinaye izvezvi aine 2 years. Ndakutogara zvakanaka asi kumba upenyu hwakangooma. Little sister yangu akazomitiswa asvika form 4. Izvezvi ari kumba ane mwana akutopinda mu3 years. Iniwo kuno ndiri nani asi munongozivawo life yemujoni. Mama vangu vakazofirwa nemwana kukasara mwana mucheche nevamwe vana 4. So ndiye wavari kuchengeta nevamwe ava. Ndini ndanga ndichitombovabatsira kuchengeta mwana yeye mucheche. Nhamo yacho iri kumba haisi kupera nekuti vane vana vekutarisa. Baba vacho vanombobatsira asi munhu wacho anoda kurangaridzwa. Iniwo handisi kushanda. Dambudziko manje ndorota ndichirara nemunhu, especially murume wangu asepo. Unomuka uchinzwa kuti pano ndarara nemunhu. Uyezve ndinonetswa nemabayo nemusoro. Handinyatsoziva kuti zvii zvinoitika nenyaya yangu yekurara nevanhu. Ndoona kunge ndakanyanya kutadzira Mwari zvakanyanya. Even kuchechi ndinoreurura every Sunday. Saka ndinoona kuti zvinhu zviri kundikanganisa. Ndakambonzi ndofanira kugara ndiri busy but ndinoti kana ndikasava busy ndotanga zvekufunga. Kuchechi vanoti ma spiritual husband ari kundiataka. Nezuro ndakanyatsonzwa kuti ndararwa nemunhu ndikatonzwa pain. Ndinonzwa kuti kumashure kana kumberiwo pamusoro pangu pane munhu but murume wangu anenge asipo. Ndonyaya yangu. So ndoda kuti dai Mwari vandibetserawo kuti ndikwanise kuzvikangamwa. Nemurume wangu takagara zvakanaka toronga zvinhu pamwe chete. Ndonyaya yangu. Hamene pakurwara apa ndobatsirika sei. Ndasvika pakuneta ndozviona semutadzi asingaiti. Guys, sisi ava vari kutaura kuti ivo, I think the most painful thing that she is saying is she has slept with so many people. Manza kuti kwai ndakasangana neuyu ndikarara naye, ndikasangana neuyu ndikarara naye zvikapera, ndikasangana neuyu ndikarara naye zvikapera, muporesa ndikadara naye ndikarara naye zvikapera. Saka ndoona sekuti dambudziko riripo ndiro riri kurararara handiti ravanga vanaro but vakazosangana nemurume wakazodana naye akanobvisa ndiwo vari kugara naye. Asi dambudziko ravo rinotsva kuti I feel like I've sinned before God zvokuti hayi ndiri mutadzi asina kana hapachina. Ndoda kutaura kuti nditi Haidi, thank you for taking your time to write nyaya yenyu. Chokwadi ndechekuti Mwari, koiko Mwari paakauya mofunga kuti Mwari ropa rake raizongotambiswa pamuchinjiko. Akatouya kuzofira vatadzi. Vanhu vanouya vatadzi vaiva munofunga kuti inini I'm beyond redemption. God came to die for you. Saka ndoda kungoti even hanzi if you were the only sinner, God was going to die for you. The most chinhu chakaipa kudzokorwa kuchivi. But right now you feel kuti inini I have repented, ndakakanganisa Mwari ndiregerere. So I also need you, the first thing that you need to do is to start by kuzviregerera personally. Handiti uko kuTikTok ndiri kubuda ndakanyanya kuchena kuita mpumbu kuita kunge chidhori zvinhu zvacho. But anyway, Haidi, I need you to forgive yourself. Ndokumbira kuti before you go to sleep ugara pasi durura moyo wako kuna Jehovah. Mwari hanzi God always muBhayibheri mukada kutarisa pose kuti mukadzi akanamata akapindura. Hapana Mwari paanoti munhu akanamata vanorega kupindura. Namata nemoyo wako wese. Durura, unoziva kuti handisina kuti unamate munamato, handizivi kuti munamato wacho wakadzidziswa nani. Handisina kuti unamate munamato. Ndoda kuti utaure ngokuti sekutaura kwandiri kuita kuti uti Mwari, nhasi ndoda kukuudzai zvitadzo zvangu zvese. Inini ndiri mutadzi ndakashata. Gore rendakazodai naningi gore taura kunge kutaura neshamwari yako. Pour your heart to Jesus Christ. Umuzoti Mwari ndokumbira kuti mundiregerere ndakakutadzirai. I know kuti from after that you're going to feel much better. Mwari vanoregerera. Handiti. Alright. Regai tipinde munyaya inotevera musoro wangu zvauri kurwadza.
Makasimba here vatete. Ini naJoshu takazvarwa tiri matwins. Ini zita rangu ndinonzi Jo. Mushure medu makazozvarwa hanzvadzi yedu Jane. Mukutaura kwazvo zvinonzi namama vakazoti vana vainge vakwana havana kuzoitawo mwana zvakare. Vatete tichikura Josh was the better twin. Kuchikoro ndiye aitora mukombe, kumasports aigona. It seems pazvinhu zvose zvataita Josh ndiye aigara akatungamirira mberi semhino. Ini tichisarira kumasure semagadziko. Hakuna chinhu chinorwadza kuitwa dhamu kuchikoro zvese nekumba. Upenyu hwangu vatete ndaive compared nemutwini wangu Josh. Wainzwa maticha achiti, dai uchiita saJosh, dai uchigona kuchikoro saJosh, dai uchigona masports saJosh. Kumba ngoma yaiva ndiyo. Ona Josh adai, iwewe uchidaiwo. Constant comparison iyi yakaita kuti ndifile very small. Vanhu vaitadza here kugashira kuti ini nemutwini wangu taiva vanhu vaviri vakatosiyana mumaitiro edu. Tinogona zvedu kunge tainge takafanana zviso, asi chokwadi chaicho chaiva chekuti tainge takatosikwa zvakasiyana. So vatete ndakakura ndine shungu dzekuda kuzviprovaida, kuprova kuti ndiri munhuwo pavanhu, kuprova kuti handisi kuzogara mumashadho aJosh nekusingaperi. Ndakakura ndine shungu dzekuti nerimwe ramazuva zita rangu richazivikanwa, kwete kunzi twin brother yaJosh, asi Joe akazvimirira ega. Chikoro chainge charamba. Ndakanyorera rutatu rwese ndichingobuda namakapu akatarisa mudenga. So zvechikoro ndakasiyana nazvo, ndikambozama kuhasla vatete, asi zvichingopotsa zvaita. Zvaisaida kuti dyo, zvairambira pedu. Asi kune rimwe divi Josh aiflorisha. Ini ndichisvava vatete. Josh waitoita senge wadiridza ukaiswa manyuwa enguruve. Mukati memoyo wangu ndakatanga kumuzvonda. Ndaiona senge mutwini wangu ari kutora glory yangu. Zvose zvaifanira kunge zviri zvangu ndakazvitorerwa pamuromo kunge mwana ari kutorerwa chiwitsi. Ko zvanga zvakaipei kuti asangane nenjodzi? Njodzi yekuti kana zvichinge zvaitika hazvizonongedzi kwandiri. Vatete ndava kumalate 20s ndakaona kuti mutwin brother wangu ava kutorunuka semupendero wejira unoti kana watanga hauchaisi mahandbrake. So vatete zvanga zvakadii kuti ndiite sacrifice. Pfungwa dzakashata dzakaramba dzongotendera musoro wangu. Ndikazviudza kuti iyi ndiyo yaiva right decision. Ndakaenda kun'anga ndikati ini ndaida kuti mbiri yainge ine mutwini yangu imbouyawo kwandiri, ndimborega kugara mumvuri wemutwini wangu. N'anga yakanditi mbiri isina mari ndaidi. Zvainge zvakanaka kuti ndiite mbiri ine mari. Kuuraya tsoro mbiri nedombo rimwe chete, titende. How come ndainge ndisina kumbozvifunga all along? N'anga yakanditi ndaifanirwa kuuya nepicture raJosh. Zvinova zvaisandinetsa nekuti mapictures aJosh aiva akangozara kumba. Taitova nealbum rainge rakazara mapicture. Saka chero dai ndaizovhomora rimwe chete, hapana aizombozviona. Ndakadzokera nepicture riya zvakanaka zvinengei kwaugadzirwa order rangu. N'anga yakagara yanditi Josh hafi, asi aizondishandira nekusingaperi. Pachinguva chipfupi chaitevera pane tsaona yaizoitika, asi Josh aizorasikirwa nekalitu something, asi hashaiki, asi aizondishandira kweupenyu hwese. Ndakatenda dhiri randainge ndapuwa nen'anga raive fair. Vatete hakuna airasikirwa neupenyu, asi upenyu hwaizoshifta zvotanga kunakira ini. Ndakaitirwa zvandakaitirwa. Picture raJosh ndakanzi ndipise, asi ndimeke sure hariperi rose. Zvandinenge ndapisa vatete ndoisa muany oil yandaizozora zuva nezuva. Ndakaita saizvozvo. Umwe musi vatete tainge tatumwa namama kunotora tete Georgina kumusha sezvo dedhi vaisanzwa mushe. Takasangana netsaona. Josh akarasikirwa nezvigumwe zvake zvitatu zvekuruboshwe. Mama vakachema vakati mashure erudzi yavainge vasangana nawo. Woti murume anorwara, wotiwo mwana, vana vainge vaitawo tsaona. Zvisinei Josh akapora akatoburitswa muchipatara, asi -3 zvikumwe short. Upenyu hwanguwo hwakatanga kufaya. Josh zvinhu zvake zvainge zvisachanyatsomuFambira. Ndikati zvainge zvakaringana. There's a certain level of respect yaunopiwa kana uine mari. Chero shamwari unotanga kuwana dzine value. Kubva pasi kusvika kumusoro zvangu zvainge zvaringana. Ndainge ndakatogarawo ndega ndarumuka
kubva pamba pevabereki. Kune rimwewo divi Josh ainge aita move in nevabereki, zvinhu zvake zvaisheka. Aingoswera akarara, kana asina kurara ari kudya zvekuti pasina nguva ngani ainge atoita gain weight. Mama naDaddy vaingoti stress yeaccident, asi deep down ndaiziva mumusoro wenyaya. One day musikana waiklina mumba mangu wakatora chigaba changu chiya chandainge ndaisa matsito epicture raJosh kwakurasa. Ndakatosvika ndichibva kunovhiwa imwe property ndokuwana Chengeto achiti, mukoma, nhasi ndanyatsokodobora tsvina bedroom mese, zvese zvisina basa ndarasa. Zvabva zvanaka kuti mota yemadhodhobhini yabva yauya ikatora marara. Maiwe, kuvhengedzera kwaChengeto kwainge kwandipinza mumadhaka pasina mvura ndodiko. Chengeto ndaive ndakamubhana kuisa marara mugomba nekuti aizopisa. Saka kumadheudheu kwataigara vavakidzani vedu vechirungu vaisada kwaifonerwa veEnvironment Agents ukapiwa tiketi wega rokuti orekuti unosekerera. Ndakaziva kuti zvinhu zvangu zvainge zvaminama. Ndakadhiraivha mota yangu ndikadzokera kun'anga. N'anga yakanditi hapana chaigona kuita, ndosaka tainge tisina kupisa picture richipera. Kusapisa picture richipera zvaireva kuti ndaisafanira kuuraya Josh, asi taizenge taparadza upfumi hwake taita matsito. Kudya nekurara kwaaiita, n'anga yainge yamuita chikwambo chinondishandira, ndosaka ndaizora mafuta ane dota raJosh. Zvigumo zvainge zvavhunike zvaireva kutyoka kweupenyu hwaJosh hwangu huchienderera mberi. Vatete ndakapera strong kuti du. N'anga yakati kumuraya direct zvaisaita zvakare, nekuti kumuraya kwaive kuzviuraya sezvo tainge tiri matwins. Uye don't. Saka ndigodii naJosh ainge ava over reliant kwandiri. Kubva kuchikafu ndini ndainge ndotenga. Zvino zvandainge ndava muroad to poverty nekuda kwechigaba cheoiri chakaraswa naChengeto, ndigodii. Mugoona vatete ndaingoverengera kuchiisa pakavanda ndichiti chingagoonei hacho. Zvinhu zvacho zvakaoma because I don't know, handizivi hangu. Saying alright guys, ndanga ndiri kuti zvoni munhu unoenda kunoromba handiti wosvika woti wodonzi toda kusacrifice twin brother. Guys, twin brother is you. Handiti seu parinoenda division is you. Vanhu vaya matwins handizivi kana pane matwins ari kundiona panapa. But matwins I think munogona kutaura kuti vedu vega. Zvakaoma. Like we are one. Kubudira kwako kubudira kwangu, but kwanzi ndakagara ndichingori mumvuri wetwin brother yangu, saka ndakadona kuti zvino ndimendere kun'anga. Unoendera mwana wamai wako kun'anga. Guys, we need to grow up. Handiti alright, regai tipinde munyaya inotevera. Vatete makasimba here? Nditi excitement here kuti ndabata mhene kana kuti medzo wacho wakandibata zvisizvo? Nanhasi ndinotadza kunzwisisa. Ndakazorangarira kuti kana Satani oda hake kukuisira pasi, anokudyisa poison inonhuhwirira kunge maruva. Ndizvo zvakaitika chaizvo kwandiri. Ndaigaro namata vatete kuti ndisangane nemurume kwaye. Ndinorwadziwa kuti after 3 years dzekuzvibata nekuzvichengetedza, ndakazosangana nemuedzo mumbishi. Vatete dai ndakaziva pazvakaitika first time, ndakavhurika njere kuti ndigozotsvaka bako indanyorova kuti nyakata. Ndakasvitswa shoko paya kunzwa hana yangu kurova kuti pangu kunge nguma. Love at first sight yatinogara verenga mabhuku here. Ameno, mbinga yakandita love bomb vatete zvekuti mwedzi wakanoti bwa ndiri head over heels. Vatete, ndaisinzwa kuti kune varume vanoita mahit and run, asi kwete nembinga yangu. Hana kana musi wakambotaura zvedheti vatete, hanzi I respect your body. Oh, okay. Zvaitoita kuti ndiwedzere kunyura murudo vatete. Mutambo wevakuru wakazotambwa, asi ndakashamisika achipedza, ndaita senge ndaibuda ropa. Ndakafunga kuti ndainge ndagarisa, saka kuda mugoti wembinga wainge warova pasipo. Ndakazviita brush off, ndikati zvinogona, zviri zvinhu zvinowanikwa. Ko ndaigozive hangu kuti ndiri target. Ndaita kuwira muurombwa wemhando yepamusoro-soro. Second time ndipo pandakazoziva kuti zvechokwadi ndikasangana naJack ndinobuda ropa. Nhengo yake vatete ingori normal. Vamwe vasati vafunga kuti ainge ane mubhadha. Ndakabvunza Jack vatete kuti airwara here? Akati kwete, kana ndisina kugutsikana tinogona kuenda kumablood test. Vatete, zviri kundityisa nekundikatyamadza ndezvekuti ndiri kuti ndikada kunorasa mvura kuchimbuzi, ndiri kuburitsa ropa kuita senge riri kuvhurirwa patepu. Ndakaitwa matest ose kusanganisira cancer, handina. Ndapera kuita mudzonga wenyama. Ndaiva mutsikapatinira giant, asi mukandiona ndava extra small.
hembe ndiri kutotenga children section. Jake haana kundigosta, asi muitiro wake anoita senge ari kuziva chiri kundirwarisa, chiri kuita kuti ndichenuruke seuya mukadzi mumagwaro matsvene. Hanzi uri kunzwa sei? Obviously ndiri kurwara. Last month yatabuda iyoyo akapinda magonyeti maviri. Ndaneta nekurarama watete nenhau yekugara ndiri munyoro. Ndava kungogara ndichigwabvura. Ndochizvibvunza kuti ma 2-minute noodles aya angari worth here kuti ndipinde tsekwende yakadai. Ndachenuruka kuti mbu kunge scones vatete, handichina upenyu, asi ndikafunga mwana wangu tendai ndinodzamirwa zvakanyanya. Ndakamboenda kune rimwe kirawa ndikanzi ndine makonya ari kundidya. Vatete ndotoziva mwana wazvo ndijeki, hakuna umwe. Vatete ndofirawo mafufu segonzo here. Hapana chisvinu mugona chandakaitirwa. Kafuyo seva kava kutoberekera kiti nemhaka yekuti urwere hwangu hwakomba. Asi chiko chiri kuitika munyika? Vanhu vari kurombera kuti vasengedze vana vevamwe here? Vanhu vari kurombera kupfuma here? Ko zvekuuraya mutoro asina mhaka? Asi ngozi hadzichamuki here? Kuti ticharamba tingotaura kuti iwe ukasangana Jake udovata naye, iwe ukasangana Nhingi udovata naye, izhara here kana kuti mukangosangana nempinga ndada nemumufesa hane mari. What you give your life to that person usingazivi kuti you just sacrifice your future. Ndozvaari kubvunza kuti handizivi kuti was it even worth it kana kuti kwanzi you die fufu like a rat. Musi mwana wangu yamene zvaiita tibva kuchikoro zvezvekuti anenge akagara kumashure achiburisa musoro pacho. Saka ndakazomuti iwe rega zvauri kuita izvo uchafira mafufu segonzo. Handiti ndozvandainge ndogara ndimiti uchafira mafufu segonzo. Saka iye anohwa achishona asi anenge asingazizvi. Saka one day yake ndakazovakudza sister yake akati stop it, you die fufu like a rat. Why you die fufu like a rat? Unofira mafufu